Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Team yangu ndepi mukuita sei? Tadzoka ka, zviri kupisa naSkimbo. Aiwa, zviri kupisa chokupeka team yangu. Pasati tapinda paya zviri kupisa vanhasi, mongobaya uchibata subscribe so that musare chi pane zvinenge zvichipisa pasore kona Skimbo. Handiti tichikufambira nyaya pamaupdates enhau yaGinimbi. Nhau iripo ndeyekuti Ginimbi azoneko chaiwa zoni vanga vari veVersace, saka nzi coffin ravo vanenge vachibikwa mucoffin reVersace. Mutora muri kuona pascreen penyu apa, izvi zvava zvanzi zvitori confirmed, handiti? Chinobva ipapo pacho njabva gava ubva wapindira panzvimbo uchiya kuzochema Ginimbi uye uchiya kuzomuita sori kuti azinda yekudhisa mheno zvada kuita sori afa sei, but visinei chiponeyo pacho njabva vachipinda paZimbabwe. Flat. Na idea. Kune nhau yanangomuka ichingopisa pisa mumastreets esocial media, mastreets ari kupisa team yangu. Hanzi zvoni makambani aGinimbi imwe yacho yegasi yatsva, saka zvizvozvoni izvi ndikoko here kana kuti vazvoni ndozvekutaura vanhu vene? Makaonwa vhidhiyo yemunhu angatori paposera dezo chaiwa ndeyaGinimbi iri kubvira, saka chaita muzvonere mega. Hanzi zvoni mukomana akuenda nezvinhu zvake, hameno kuti munoionawo sei. Zvionere vhidhiyo iri kubuda pascreen penyu apa. Ginimbi ari kuenda nevanhu vake. Ginimbi ari kuenda negasi rake. This is happening live in Shokunze. Gas tanks are exploding all over the shops right now as I'm speaking. This is live from Dili. I'm broadcasting live. It's happening right now. Ah, boss Ginimbi vaenda nezvinhu zvavo. Ona maflames, ona maflames. Ko kamusikana keimomo kabude? Ameno. Shame. And sister vaMoyana vazobuda vachitotaurawo ivo kuti anzonini Ginimbi anongobvira ndambomufarira, akachekeresa mwana wamai vangu ende akabata nzura pamhepo. Hapana zvakaona zvekutaura zvangu because umbovozera wachechi ndinawo, saka zvinzwiremeka chi sisi vaMowana vachitaurawo kuti zvoni hava vanongobvira vafarira Ginimbi, ende Ginimbi hameno zvaakaita mwana. Mwana wangu handizoziva kana panga pane zvivo, asi sekuziva kwangu inini vari vanhu vati vangowirirana. Handizoziva kana kwane zvivo, asi ushashikota maya wangu mwa wangu sinini jinyasu nandinofarira chingoti aiwa ati wangu, alright, it's fine, but aindoziva kuti mukoma wangu apakapo kufa kwakaita akabatanidza nezvinhu zvasingasii. Mukoma wangu akabatanidza nezvinhu zvasingasii, hakuna rufu rwakadaro. Ei, takaonawo mabrake pads ekuratidza kuti mota yegenius yakambotraiwo kumisawo mota yakadhindiwa kuratidza kuti papo musikopa mataya ambonyororwa, but hapana. Mukoma wangu akabatanidza Genius acho nemhepo dzake dzainotera dzakatora namukoma wangu. Tichatangira papi manje? Misha vangaramba amai vangu tiyaita zvese amusanozvisiya. Wai wanga usingafariri Genius uchiti pawaitaura kuti anasiyafariri? Andambobvira ndangowirirana naye zvekutoda zvekuti kudari munhu kuti ndangotya ndangamuzivisa ngoti munhu shamwari yako iyi kuti hama yamunhu, asi nini haa wambopedzisira wakutofarira munhu uchinyembedzera ngoti wanga wakutofarira munhu because sister yako iringokuti munhu bo munhu bo angoti ahoho, it's okay, but haa. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau. Zveshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyu Skimbo, anofumura anoita.